Ini nyaya yangu yakamira yakadai so. Ndiri mukomana ane 22 years. Ndakakura ndichichengetwa naamai. Baba variko vapenyu, havana kana contribution yavakaitawo mulife mangu. So mukuchengetwa kwandakaitwa naamai, takakura life yakaoma, but ndaizvinzwisisa and vaindifavour vachiti ndiwe mwana wangu wandakatarisira kuti achandichengetawo, and ndaiva munhu aigona chikoro. So dambudziko rakatanga ndichiri kuchikoro. Chipo chekugona chikoro chakabiwa. Ndakatanga kuita kunge ndava kupenga, so hameno kuti chii chainyatsoitika. Ndakatanga kunetsana nematicha, kuita imwe misikanzwa isinganzwisisiki. So ndakazoshayirwa mari yechikoro, ndikambogara pamba uku. Amai vangu vainge vauya kuSouth Africa, then ndobva vazonditora. So ndakatanga kushanda ndichiita zvekutengesa. Hapana chinofamba, hama dzangu. Izvezvi handirare, izvezvi handirare. Pane chinhu chinouya chichindirova mumusoro uyu. After that ndinorota ndichivata nevanhukadzi. Kumaprofita ndakafamba, hapana kana chakabuda. Everyday ingori problem after problem. Kuedzawo kupfimbawo musikana, so ndinorambwa chaizvo kunge ndamutuka. Salt and garlic ndakageza, ndaane almost a year, but no change. Ndoedzawo kupfugama ndichinamatawo, hapana kana change. So ndazosvika kumagumo neupenyu. Mama vakazoenda kuZimbabwe neurwere, so ndiri kurwadziwa, hama dzangu. Since ndichitanga kushanda, havasati vambodyawo kana sendi rangu. Izvezvi, izvezvi vari kurarama upenyu hwakaoma. Ha, upenyu hwakaoma, hama dzangu. Dai ndangowanawo anokwanisa hake kundinamatira even pafoni, but zvisiri zvekubhadharisana, pamwe ndingabatsirikana, because sometimes ndinombofunga kuti dai ndangofa hangu. Haa, ndiri kurwadziwa kusvika pekupedzisira, hama dzangu.